tauya panapa kuti titaure naBishop Nyamakanga. Vazhinji tinoziva Bishop Nyamakanga nekuda kwezvakasiyana siyana over the years. Vane zvakawanda zvavanga vachitaura zvinova zvinoimbacta life yeupenyu hwemhuri yeZimbabwe. Zvinji zvaibatsira macircles of faith, politics nezvimwe zvakati wandei zvandisingagone kumenshena zvese ndikapedza, nekuda kuti vane zvakawanda zvavanga vachitaura zvinobuilda life yeruzhinji rweZimbabwe. Saka nhasi ndina Bishop Nyamakanga. Bishop, welcome to the show. Thank you so much. It's Bishop tinofara zvikuru. Bishop, chandanyanyowira nhasi hatina nyaya dzakawanda wanda. Toda kuti timbonyatsoita introduction. Tizive kuti Bishop Nyamakanga ndiani, background yenyu zvakambomira sei before tasvika pane munhu akonzi Bishop Nyamakanga nhasi. All right. Inoti Kevin Stephen Tafadzwa Gonde Nyamakanga. All right. I have two surnames. All right. Gonde na Nyamakanga. So Nyamakanga ndo inonyanya kuzikanwa. But yandoshandisa particulars zviri official, it's Gonde. But Right. SAY ari maseni mangu. I am 46 years old. All right. Yeah, a husband to one wife. I have kids. Ndakadzidza ku primary yangu ndakaitira kuBoyera. Baba vangu ino vakanga varegistra paBoyera office. All right. All right. Yes. From grade 1 up to grade 7. Kuboyera, then form 1 to form 4. Ndakazodzidza kuinyanga. All right. Exactly. All right. Takazvarwa mumba medu isusu. Takazvarwa tiri 5. Then anonditevedzera she was a lady. Akashaika zvake saka tasara tiri 4. Vakomana 2. Vasikana 2. But family yedu manje yakakura. Because isusu takazokurira kumusha kwaamai. All right. Yeah. Takazokurira kumusha kwaamai. Saka mukaona takawanda munofunga kuti tiri vamwe chete, and we cannot separate ourselves nema cousins. Taitoti tichidya pachibikwa paitobikwa nedrum pamba pedu because takakura tiri vazukuru 17 Nice. Yeah. pamusha kumusha kwaamai. All right. Yeah. All right. What was life like pakugara kwamakaita pane pamamenshena pekuti makambogara muri kuside kumusha kwaamai. Life yanga yakanyatsomirira sei? Life yanga yakaoma because vanamai vedu vairoorwa vodzoka kumusha kwavo vese kusiya ndofunga kwe1. But vazhinji vairoorwa, and we cannot blame anybody. Yeah, such are the events of life. So ndo zvakaita kuti tizogara pamusha. Ava uyo nevana vavo 4, mai vangu vauya nevana vavo 5, avo vauya nevana vavo 4. You understand? Kwakugara pamusha. Kuenda kuchikoro zvaizi kungotatarika. Yeah, uchingotatarika uchiita sei? Uchienda. All right. Panyaya yechikoro makazodzidza? Ini ndakadzidza kusvika form 4. All right. Yeah. From form 4 ndokubva basa rangu rekutanga inini. Actually ndisandaenda kubasa ndakapedza O level yangu 1996. Ndikazotendeuka 1998 muchitungwiza pachechi Ambassadors for Christ Ministries International, inotungamirwa naBaba Abel A.K. Sunday. He is now the late. Vakashanda naBaba Aguti. Yeah, I know that. Caterpillar. Exactly. Ndosaka muchona chita zvatinoita izvo. Ndokwatakabva ikoko. Vavhangeri. Yeah. Exactly. Saka ndokubva pandatendeuka hataita isusu tatiri kama tisu vanhu vangu vaine musikanzwa tiri muSt Mary's umu. Apa huru yadzo apo. Tisu takatombonetsa nguva yedu. Saka Mwari ndobva vazotidana kuti titendeuke ndotaziva Christ ndovatamugamuchira. Patakazoona kuti no, zvemadrugs izvo hazvibhadhari. Because ndaiputa mbanje almost every day. Nice. Yes, taito zvekutodhakwa chaizvo. Patakazotendeuka paCrusade
yeambassadors yaitwa muna Tadzika midzi kuzengeza 5 ndo patakazoziva kuti no ngatitsvage basa rangu rekutanga ndakatanga ndiri guard, ndikashanda kuguard alert, ndikatoenda kutraining kusector, ndikandoshandira kukariba kwegore, ndikazodzokawo kumba kukariba ndikatodzidza zvekusiya handichada, I need something, I need to upgrade myself. Ndadzoka kuno. Alright. Yeah. Mataura zvekuti makatombopindawo munzira dzemadrugs chichichi and place yamutaura maigara kana nhasi inotyisa because uko nyaya dziriko vakubata vanhu nkunzu kuba kuita sei madrugs chichichi chitori nzvimbo inototyisa kunze kwahuri yadzo. What made you face the conviction yekuti I think pandave nini I need to iroro ibasa ramweya mutsvene. I give credit to the Holy Spirit. Because kunditi ndega ndakafunga kuti ndakusiya zvembanje, kwete mbanje chete. Moza tai people pa crusade ipapapo pandakazotendeuka tatatoenda kuviolence. Alright. Tatatoenda kuviolence, ndikatocheka tende recrusade reri, ndakatoricheka nebanga chida kupindira munhu mukati. You understand? Kudhara kuchaitwa macrusades kuti atakuita mazuva ema 1 day yairwa kana 2 months. Then Mwari kwakundishumira ndatotendeuka ndakutoenda kuma services because macrusade iwayo yaitwa katatu pazuva, kwaitwa yemakuseni, kwaitwa yemasikati, kozoitwa yevanhu vese vadzoka kubva kumabasa. Saka sisi tasingaendi kumabasa taipinda yemakuseni, topinda yemasikati, totopinda pamwe yemanheru. Then ndopandakatanga kuti no, igeza nditsvage basa rangu rekutanga mandaita guard, but I worked through myself kusvika ndatozoita teacher. Ndotori nevana ipo panapa anotondiziva toti teacher veda vakatidzidzisa divinity A level, vakatidzidzisa literature A level. Okay. Exactly. Okay. Yeah. Very inspiring. Kuti magumira form 4 maenda manoita guard. Exactly. Maenda mazopedzera mateacher. Ndapedza teacher ndikatombo lecture ku Midlands Commercial College in Kwekwe, ndikatoenda kuMozambique as a missionary. Chimoi yese inondiziva nchiparidza vhangeri. Ndikabvamo ndikatenderera Mozambique, hakuna kwanisingazika muMozambique ndichiparidza vhangeri. Alright. Pane pamabata self development. I think pano pari critical. Mainly to the today's youth. Pekuti tine vanhu vekuti mubereki pamwe akatokudzidzisa pakusvitsa form 6. But mubereki asina plan. Achagona kuendesa kuuniversity. Ana course yakwanisa kusiyira. Tine mhuri yeZimbabwe yakawanda iri musituation yakaita seiyo. Ndivapi maadvice amunogona kupa munhu because story yenyu yandinspire pakuti mimi masiwa muri pasi you only have all level but unosvika pakuti wakunoita teacher wakunoita lecture munganyatso chazvinoita chinokupa ishungu mubereki pane paanogumira but iwe ona kuti mubereki wako Mwari kudzwai. Ndotone mubereki andisvitsa form 4 kana kuti ndambuya kana ndisekuru aiwa Mwari kudzwai. Ndotone mubereki andisvitsa form 6 aiwa Mwari kudzwai, haachakwanisa. Saka ndoita sei neform 6 yangu kuuniversity handigoni kuenda kuuniversity. Unogona kundoita mupurisa, unogona kundoita macourses, madiploma, unogona kundoita zvimwe zvinhu zvisingade mari unogona kutotsvaga basa. Sezvandakaita ndakatotsvaga basa reugadi, ndikatraina 2 weeks dzangu kusector adibembaro, ndikandotraina, ndikandodeployiwa. Ndiriko, do you know what kuchicha ndakazoita zvekurama because ndaida kuita basa, ndaida kuita clerk. So ndakaapply vakati iwe kuti uite clerk unofanira kuita 3 years uchishandira munhingiriki, ndandane gore. So just ndangobva ndati ndakuresigna, ndo ndasiya nazvo. Then I came home, ndakatanga kunamata. Then I began to develop myself. I did my degree. I did my MA.
ndikatopiwa izvo ndikapiwa almost ndikapiwa ndikada dai kunzi ndaida kundotora mahonorary doctorates in divinity in theology ndikati ndine matatu. Rimwe racho ndaida topiwa August pandakazoenda kujere paya. I was supposed to be awarded. Rimwe racho ndikati ndakaawardwa last year. But handina kuzvitora because mahonorary. You understand? I need something zvekuti I need to work myself. Ndoda kunyora mathesis. Yeah. I need to write my own final dissertation andonyorawo ndega. Ndonyora thesis rangu ronzi rakaitwa naNyamakanga. Zvandakaita papa ndakaita my degree. Yeah. I need something that challenges me. Kwena chinchongozi uya visa $200 woti pagauni takupa doctor of theology, doctor of divinity, wapfekedzwa wakutozviti doctor. No. That's not for me. All right. Yes. Yeah, it's inspiring. Because ipapo tichiri papo tine vanhu the highest number yevanhu vari mumadrugs. Ngoti hazvezvezvo zvanowanda kujoina. Tine vanhu kuti zvinhu zvavo zvakatonaka vakatoendeswa kuchikoro apedza ane degree mumba but degree rakaita ndere accounting handira degree rakaita ndere economics. Now tanodzoka muZimbabwe madegree yayo accounting economics hauna kwakawanda kwaunonzowana basa yet they are good degrees. Ndo vanhu vari kupinda mumadrugs. Mungavabatsire sei kuti vachiona nzira kuti maybe they can do something chiri different? Dambudziko redu nderekuti why are we going to university? Sei tiri kundodzidza. You understand? Ndosaka kuona vaMugabe vaitaura nyaya-indigenization. Ndozvakasimudzwa naChina. Kuti iwo waita degree rako re-engineering, come we'll give you capital. Do something. Chawakaendera kuchikoro. Okay. Don't create a bus. Okay. You understand? Fine, hapana ma-resources, but ndine degree re-accounting. Ndine degree re-social work. Andiwana. Don't limit yourself to social work. Okay. Don't limit yourself to engineering. Matiri muno pamuri papa mune 777 abilities. Things that you can do. Yeah. You're still confined to your degree. Yeah. You understand? Nyika inogona kutadza zvogona kutadza kubatana, not only in Zimbabwe. There is global crisis. A worldly crisis. The crisis you're talking about is everywhere. But you can do something. Ndosa makona mshoko ra Mwari. Zvakanzi mumba mako mune iwewe. Zvakanzi munongori baba vakafa vakasiya zvikwereti. Tine zvikwereti zvatinazvo panapa. Ende vatouya kuzotora vanakomana vamwe ende ndo vega vandinawo. Laisha anobvunza, what do you have? Zvakanzi ndine mafuta. Zvakanzi enotsvaga enda unokwereta what do you have besides that degree? We've got something that we have. Explore. Okay. It's not a reason yekuti hakuna zvekuita munyika. Saka ndakundoita madrugs. That's not a reason. Hamuna zvekuita munyika. There's this another lady, a young lady, Queen Nadia. Ari kufamba achiita konde ndakashama. Anoona ilevel rekuchikoka kwepfungwa, rekudofora kwepfungwa. There are a lot of things that you can do. Yeah. When we engage our government, nyika ine upfumi inoi. Mune ma-resources akawandisa. So don't limit yourself. Explore there are so many avenues. Even when I went to Mozambique, that's how I learned Portuguese. I learned Portuguese. Ndakaenda ndiri missionary. Pandakazimanda to administrate where another international school. Good Hope International School in Chimoyo. All right. Where I used to employ my Zimbabweans. Okay. Yes, I used to employ my Zimbabweans. Mozambique waitoti chikoro chega private school or company ima foreigners inofana kuita 3:10. Pane 10 ma workers, 7 the Mozambicans, 3 ma foreigners. Okay. But indakona kutoita opposite. Chikoro changu chakazara ma Zimbabweans. But those are 3 ma Mozambicans vachitsvaira ine kubika. But ma teachers angu inini akati ma Zimbabweans. Yeah.
Achimapanzvisa. Explore. But ukangomira chete kuti pamwe pacho you need to wake up, do things. Keep yourself busy. But do you know kuti kutengesa che kuita vendor, there are people who are varikuita mavenda. Oita green market yako here. Oita green market up, you make money. Kupfura. Yeah. Tinotenda. Nekutsanangura kwakanaka. Ndanzwa nyaya yeviolence. Yamanga mchitaura mutaura kwenyu kuti isu taitovakomana chaivo vaitotyisa panguva yacho. Chicho kanyatsokupai kuchinja kunyaso because pane mambo ekuti tine vanhu kuti anotendeuka nhasi because iye maari makaprogramwa something chaari kutrya kubva machiri imi zvakakuitirai easy rengodze tongoti nini ndakuda zvekunamata zvese bva zvato pandakatendeuka 1998 ndakatendeuka bobo muna September pa Christmas ndakandodhakwa andiwana ndodzoka ndakatozoteerwa kumba musade kudzokera kuteerwa ndevechechi vana apostle Siyarira ndovakanditeera kumba brother ndaishandisa seri kuti Sasha revakomana remastreets brother Sasha how far uyai kuchechi ndovandauya kuchechi pandazotsvaga basa ndondaita gadhi paipa ndiripo kukaribha kuya ndatambira mari yangu uye ndaenda kumahombekombe kuti kumahombekombe kunyamunga taigara kumahombekombe barracks ndotoenda kunyamunga kuya ndandodhakwa anyuwana saka musi wandakadhakwa ndakatopfuura pachechi yeambasada saka chechi yakatonyonzi ambasada ndakatobata doro chandisanga kuridza mhere chechi yangu kai this is my church andiwana ndatopepe ndakuona mufundisi ndakadhakwa kudaro ndandondoona mufundisi vanonzi vamuzavazi ndikati this is my church ndatoya kuchechi vakati uya kuchechi mwana so ndakatendeuka kwakati ndikatendeutswa naMusiyarira naPastor Point ndokanditendeutsa ini navamawire chechi yangu iyi andiona what I'm trying to say ndeyekuti unogona kutendeuka sanhasi the enemy always comes back to fight you, to fight your salvation, to fight kufighta iko kungotenduka ikoko. You understand? Saka kana wadaro azvireve kuti waraskirwa nesalvation. Ndakazodzoka the next Sunday ndasoba ndikapinda chechi. Ndikatozogara pachechi ipapo. Ndikatozopiwa room. Ndikatogara pachechi ndikatozosiya basa paya. Bosi pandasiya basa nangosiya basa nekuya kuno. Ndikatosiya basa ndikatoshanda pachechi. Kwete kushanda kwekubhadhara. Kushanda kwekuti I'm doing this for God. Okay. Ndikagara yes ndichitoshumira. Ndi pachechi yeambassador yepaKaribai. Takasvikira ingori pasina zimutumbire seri riripo riya. Alright. Kwakuzouya. Ndauya kunoko. Hanzvadzi yangu aishanda mutauno. Akati hande kuChristmas. Ndasvikodhakwa futi. Yeah. 2000. Ndasvikodhakwa futi ndadhakwa. Ndadii. Ndadzoka futi kunoko Harare. Ndipo ndakazoti izvi asisiri mweya wetsvina izvi. Ndakuzviitisa. I should make a decision. Then when I made that decision, until now. Alright. Yes, until now. Alright. Yeah, muri Zimbabwe muri kuzvinzwa tati timbotaura naBishop tichimbonyatsonzwa kuti story yawo yakamira sei kuti izosvika pane munhu watakuziva nhasi is Bishop Nyamakanga. Tinotenda so much Bishop. Thank you munhu. Tizive kana mune zvimwe zvekuda kungotaurawo nemuri Zimbabwe especially the youth. Chandoda kutaura kumayouth ndechekuti ku one I know kuti content creation is paying. Usaite content yekuti mangwana vana vako navazukuru vako vakaiona vanotanga kunamata vachiramba mweya. Okay. You don't become a demon after generations to come. Okay.
kuti vanhu vakwanenge vakukukasta nekuda kwezvawaita nhasi. Don't resort to drugs. It is not the solution. Kana uchida rubatsiro, tsvaga macounselors. Enda kumarehab. Enda kuna mfundisi. Enda kune ma-elderly people. Seek guidance. Ubatsirike. Enda kuna ma-community leaders. Kune ma-projects ari kuitwa neZANU ema-youth. Go and join those projects. Ariko ma-ZANU PF leadership youth. There are a lot of projects that are taking place there. Go yourself. Pamwe pacho just go sit. See. Zvogona kukubatsira. That's my word. And lastly, find a church. A Bible-believing church. Machurch akazarisa. Find a church. Gara mchurch imomo. Mama opportunities anomukira mchurch. Just find a church. Usaendere kuchurch kuma opportunities. Enda kunonamata Mwari. But your opportunity kauya, that's a benefit. Find a church. In doing so, you are saving yourself. Kumajero kunomwe vana vadikiso wataiona. Mwana 19 years achipiwa 25 years. Nice. Mfana wapindire kwenye yako mno. Ndakapinda ndakarepa. Wakarepa sei takamwa doro. Watatire kabebi kangu ndwandangu norara naye. Takatine brongo. Takamwa brongo ndwatire kamusika kangu ndwandangu kabata mazamu. Takamboiza utane wabereki wacho. Look where you are now. You could have just avoided it. So you are going to spend 25 years. Fungai kuti inindru na nhasi tinoona 2026. Ndiri tarat 2024 2 months dzandakagara dzakandirwadza. What more akapiwa 20 years? Akapiwa 10 years. Ane 5 years in that state. That's my word to the youths. Thank you so much, Bishop. Nekutsanangura kwakanaka. Dzidziso inokwanisa kubatsira ma-youth neruzhinji rweZimbabwe. Muri Zimbabwe ndizvozvi zvatanga tinazvo. Tina Bishop Nyamakanga. Kana uri munyowani panapa, gara wasubscribe utena notification bell kuti kana tinge taisa dzimwe nyaya munezenge muchizodziona. Pari zvino tinoti chisarai zvakanaka.